Vakaenda vakandowana mhuru yembongoro yakasungirwa kunze pamukova, pamharadzano dzenzira vakaisunungura. Vamwe vakanga vamirepo vakati kwavari, Munoiteiko zvamunosunungura mhuru yembongoro? Vakavaudza sezvavakarayirwa naJesu vakavarega. Zvino vakauya nemhuru yembongoro kuna Jesu vakakandira nguo dzavo pamusoro payo, akagara pamusoro payo. Vazhinji vakawarira nguvo dzavo panzira, navamwe mashizha avakanga vatema kubundo. Avo vakanga vachitungamira navakanga vachitevera vakadanidzira vachiti, Hosana ngaakudzwe iye unouya muzita raShe! Ngahukudzwe ushe hwababa vedu Dhavhidhi hunouya! Hosana kumusoro-soro! Ipapo Jesu akapinda Jerusarema mutembere, akati aringa-ringa zvinhu zvose zuva zvarakanga ravira akabuda akaenda Bhetania navane gumi navaviri. Amen. Amen. Kanzi waibuda achienda Bhatania achidzoka mangwanani obuda zvakare odzokera Bhetania odzoka mangwanani. Chikati waipinda negonhi ranga riri kurutivi irworwo. Pane mamwe mashoko abuda zvakare ekuti ngahukudzwe ushe hwababa vedu Dhavhidhi hunouya hosana kumusoro soro. Amen. Uku kuzadziswa kuvaprofita vokupedzisira. Hongu zviriko kuna Isaya zvakataurwa kuna Isaya asi kuna vaprofita vokupedzisira nyaya iyoyo inenge yasimbiswa nekuti mazuva anenge akuita se akanga oda kusvika. Handizivi kuti ndiani akanyora. Wakatanga zvinhu zvaitika here akabva azofunga kuisa vaprofita ivavo achisiya zvimwe zvinhu zvakanga zvataurwa nevamwe vaprofita handizivi. Asi zvinotisimbisira nyaya yokuuya kwaJesu zvakataurwa navaprofita. Kuuya kweJesu kwakanga kwataurwa navaprofita. Tiri kupedzisa nyaya yedu kubva pachapter 11 vhesi 1 kusvikira pavhesi 11. Jesu unogamuchirwa paJerusarema. Ndonyaya yatiri kupedzisa nayo nhasi. Ndonyaya yatiri kuda. 10 degrees chando chakarova zvacho kune dzimwe nzvimbo chinenge chichirova kana kuzero chaiko. Saka ndiri kunzwa semunhu ati kurei mbichana makumbo angu anenge ari kutonhora. Asi hazvina ndava. Ngatitange tatarisa zvedu nyaya iyoyo yekuti Hosana ngaakudzwe iye unouya muzita raShe. Tione kuti pane pazvakasimbiswa here. Inzwa munzwe mashoko aya okutanga. Muprofita Amos achitaura pachapter 4 ndikutangira pavhesi 5. Nokuti Ishe Jehovha wehondo ndiye unogunzva nyika ikanyauka, vose vageremo vachachema. Ichakwira yose sorwizi, ichadererazve sorwizi rweEgipita. Ndiye unovaka makamuri ake kudenga, wakateya denga rake panyika. Iye unodana mvura zhinji yegungwa achiidururira panyika pose. Jehovha ndiro zita rake. Nhai imi vana vaIsraeri, ko hamuzi kwandiri savana vaEtiopia here? Ndizvo zvinotaura Jehovha. Handizini ndakabudisa Israeri panyika yeEgipita here, navaFiristia paKafutori, navaSiria paKiri here? Tarirai meso aShe Jehovha anoona ushe bwunotadza. Ndichahuparadza ndihubvise panyika pose. Asi handingaparadze chose imba yaJakobho, ndizvo zvinotaura Jehovha. Nokuti tarirai, ndicharayira, ndichapepeta imba yaIsraeri pakati pamarudzi ose, sezvinopepetwa zviyo mumusero. Kunyange zvakadaro, tsanga imwe duku duku haingawiri pasi. Vatadzi vose vavanhu vangu vachaurawa nomunondo, ivo vanoti, Zvakaipa hazvingatibati, hazvingasvikiri kwatiri. Nezuva iro ndichamutsa tabhenakeri yaDhavhidhi yakawira pasi, nokudzivirapo pakakoromorwa. Ndichamutsazve matongo ayo, ndichaivakazve sezvayakanga yakaita pamazuva akare, kuti vazvitorere zvakasara zvaEdhomi namarudzi ose akatumidzwa nezita rangu, ndizvo zvinotaura Jehovha unoita izvozvo. Tarirai mazuva anouya, ndizvo zvinotaura Jehovha, murimi uchabata mucheki, nomusvini wemizambiringa uchabata unodzvara mbeu. Makomo achadonha waini inozipa, uye zvikomo zvose zvichanyauka. Ndichadzosa kutapwa kwavanhu vangu vaIsraeri, vachavaka maguta akaparadzwa, vachigaramo, vachasima minda yemizambiringa vachinwa waini yayo, vachirimawo mimwe mimwe minda, vachidya zvibereko zvayo. Ndichavasima panyika yavo, havangazodzurwizve panyika yavo yandakavapa, ndizvo zvinotaura Jehovha Mwari wenyu. Amen. Ndinoda kuti munzwe pamusoro paIsraeri kuti tsanangudza kuti Israeri chii kunonetsa. Maona? Vana vaJakobho. Asi vari kunzi vakafanana nemamwe marudzi ose, zvikanzi vakafanana nevaItopia. Kana tichitaura kuti vaItopia tiri kureva kuti vanhu vose veAfrica ndovavakafanana navo. Mukuzvinzwa? Kana vafananidzwa nevanhu veAfrica, panotaurwa kunzi marudzi akadanwa nezita rangu, isu tingakurumidze kumhanya tikati marudzi ani? aJakobho. Zvichida nemamwe mumwe mumaBhaibheri makatonyorwa kunzi marudzi aJakobho. Asi shoko iri rinondiudza kuti inini kwete. Jehovha une marudzi avanhu vake vanodanwa nezita rake. Zvisingataure kuti vana vaRubheni, vana vaJudha, vana vaRevhi, kwete. Pane rudzi rwavanhu, hazvinei kuti varudzii, vangave vari vekuChina, vari vekuJapan, vangave vari vekuVietnam, vangadaro vari maAmerican Indians kana kuti maIndian Indian kana kuti maFijian Indian, vangadaro vari varungu vakasiyana siyana, maSpanish, maJerimani, maEnglishman. Vangadai vari vekuZimbabwe, vangadai vari vekuSudan, vangadai vari vekuNigeria. Hazvizikanwe asi pakati pemarudzi ipapo panobuda marudzi aMwari. Vachavaka pakakoromorwa. Vachavaka temberi yaMwari. Dai zviri kunzi zviri kuitwa nevana vaJakobho chete haa hazvitishamisi zvinhu zviri straight forward. Eh zvinokwanisa kuitika zvakadaro. Zvinobuda zviri straight forward kudaro. Asi shoko iri riri kutaura kuti kwete. Kana vakasarudzwa kunzi ndovandinofamba nayo kwechinguva, hazvingangoreva kuti ndovachange varipo kusvika pakupedzisira. Chava chikonzero here chekuti tisimudze hondo tiende tinoataka vanhu veIsraeri? Kwete, kwete, kwete. Nokuti pakati pavo pane vanhu vaMwari. Kumarudzi ose kune vanhu vaMwari. Pamusingafungi kuti varipo, varipo. Ndozvinonetsa izvozvo. Kuti hondo munodzida chaizvo. Majaira kuona Hollywood neBollywood neNollywood nemaHood hood ose akangowanda wanda. Saka munofunga kuti hondo chinhu chiri nyore. Nyangwe naivo vanombunyikidza vanhu, dzimwe nguva vanokanganwa kuti hondo chinhu chakaoma. Vanototadza kurangarira kuti zvavakaendera kuhondo chii. Poshaika kunzwisisa. Hazvirevi kuti hondo chinhu chinonakidza, chinhu chinofadza. Nekuti kana paita mumwe ane zvombo zvake zvakangoita sezvako, pane dambudziko guru chairo chairo chairo. Zvinotoda vanhu vasina ndokuti pave nekufaranuka. Muri kuzvinzwa ka? Muri kuzvinzwa. Asi hazvizvo zvatanga tichida kutsvaga. Ndinoda kutaura ini iri pana Mika chapter 5. Tichienderana nezvatabva kutaura izvozvo zvatanzwa kuna kunani zvezvo kusvika Amos chapter 4 pamenshenwa pataurwa zita raDhavhidha. Tikati izvi tinozviwana zvakanyatsosimbiswa kunana Isaya nekunana Jeremiah. Zviriko kwazvakasimbiswa. Zvinototaura izvozvo zviri kubuda kubva pamagwaro atiri kuverenga kugamuchirwa kwaJesu Jerusarema. Jerusarema rakanga riri guta ratingati rose. Asi pakanga pane guta raDhavhidhi mukati maJerusarema. Iroro guta ndiro rakakosha. Naizvozvo Jesu kana achigamuchirwa, ari kugamuchirwa semwanakomana waDhavhidha wakataurwa navaprofita. Kutadza kunzwisisa kwedu tingati mwana waDhavhidha uyu waifanirwa kuva achisweta mambo wavaIsraeri wevana vaJakobho. Achidzosera hushe hwaDhavhidha panzvimbo, achibatanidza marudzi aIsraeri naaJudha. Ndokunzwisisa kwatingaite tichitadza kunzwisisa. Asi zvokwadi mwanakomana waDhavhidha asi kureverwa pachigaro cheushe cheumambo hwaMwari. Umambo hwaMwari handiwo umambo hwaIsraeri naJudha. Dzakanga dzakasarudzwa kunzi dzive nyika dzaMwari asi dzakakonewa. Vanga vakasarurwa kunzi vave vanhu vaMwari vakakonewa. Zvikanzi ndichasarura munhu wangu uchagara pachinzvimbo changu. Zvakaita Kristu. Zvikanzi vamwe vaida kumuita mambo nechisimba kuti vamutore vamuite mambo waIsraeri kuti arwise vaRoma naHerodhi. Asi handizvo zvaakanga ari. Hongu ndimambo waIsraeri, mambo woumambo hwaMwari. Kwete umambo hwapanyika. Nyangwe tikazvitarisa wakava mambo wevanhu vapanyika. Nhasi ushe hwake hunotaura kuti isu tinenge tichinzwanana nemarudzi. Kurasha kwaitwa Mwari namarudzi kwakuda kutidzosera pachinzvimbo chiya chakare nokukurumidza chokuvengana nokuparadzana. Tichadzokera nefast fast Hondo dzose dzakamborwirwa ana World War One ana World War Two dzinodzokera faster faster. Pakaita bope panyika kusvikira zvinhu zvichigadzikana zvakare. Handizive kuti nyika ichavapo kusvika kumakore api. Kwazvichatisvitsa ndiko kwazvichatisvitsa ikoko. Kwete kuti tinoda kuendako asi vamwe vedu havanzwisisi. Naizvozvo kana pane vanhu vasinganzwisise vanohuipi ndodzichangogara dziripo. Nekuda kwekushaiwa kutendevuka kuna Mwari. Vapfuure matemo avo namapanga avo ave mapanga ekutemerera miti. Matemo avo ave mapadza izvi minondo yavo. Sezvazvinorehwa muBhaibheri. Zvinotadzika kuita izvozvo tinongoramba tichigadzira zvombo zvehondo. Tichingofunga kuti hondo ichavapo. Manje munhu wose wekuEurope anoda kurwisa China. Not guaranteed kuti vachahwina. Hazvisi zviro zviri guaranteed. Kana iyo China ingadirei kuenda hondo ine nyika yakanaka kupfuura dzimwe nyika dzose. Vanhu vanogara muChina vanogara zvakanaka zviri reasonably better than anywhere else in the world. Hungasave hupenzi here hwekuti China ingade kuenda kuhondo kuti vaparadze zvose zvavakavaka? Vanga vazvienjoya nguvai zvekuti vangade kuzviparadza? Naizvozvo tinoona mafashama ari kuitika aya ndekungoratidza kuti haa imi mafunga zvekuda kuenda kuhondo zveshuwa zvekuti zvinhu izvi zviparare. Kana kuti muchangofara nezvamunazvo izvozvo instead motobuilder muchisimudzira dzimwe nyika dziri kure. Ndozvingatovapo izvozvo izvo. Zvekuti pane achazoisa bhomba kuti rinoparadza muChina haa izvozvo hatisi kuzozvigamuchira. Nesuwo hatidi kuti vanhu vaparadzwe munyika dzose dziri pasi. Izvo kuti vaChinese vakangwara chaizvo. Havatomboda zvehondo izvozvo vanongodirei kuhondo vakagara zvakanaka. Hondo ndeyevanhu vasina kugara zvakanaka. Vanhu vakaita sekunana America nekunana Africa uku nekunana Europe kusina rugare. Ndokungaitwa hondo ikoko. KuChina uku hakungaitwi hondo. Haizi hondo yeChina. Vanofanirwa kuiramba kuti hatisati toda kuita hondo. Vanhu verunyararo. Kugara zvakanaka vangoenjoya zvavanazvo izvozvo. Zvemasanctions zvinopfuura manje manje. Vatongi vanochinja, vamwe vanofa vatsva vachiuya. Chapter 5 Mika. Zvino muchafanira kuungana mukaita mapoka, iwe mukunda wamapoka, muvengi wavakatikomba, vacharova mutongi waIsraeri netsvimbo padama rake. Kutaurwa kunzi mubati waIsraeri uchazozvarwa paBheterehema. Bheterehema rakanga riri muguta raDhavhidhi. Asi iwe Bheterehema Efrata, muduku kwazvo pakati pezviuru zvamazana zvaJudha, kwauri kuchandibudira mumwe uchava mubati pakati paIsraeri, mabudiro ake ndaakare, mazuva akare kare. Naizvozvo uchavaisa kuvavengi vavo kusvikira panguva yokuzvara iye unosununguka. Ipapo hama dzake dzakasara dzichadzoka navana vaIsraeri. Uchamira ndokufudza makwai ake nesimba raJehovha, noumambo hwezita raJehovha. Mwari wake zvino vachagara zvakanaka, nokuti zvino uchava mukuru kusvikira kumigumo yenyika. Uchava rugare rwedu. MuAsiria achipinda munyika yedu kana achitsika mudzimba dzedu dzoushe, tichamutsa vafudzi vanomwe namachinda masere pakati pavanhu kuti varwe naye. Achaparadza nyika yeAsiria nomunondo, nyika yaNimrodhi inopindwa napo. Iye uchatirwira kumuAsiria kana achinge achipinda nyika yedu nokutsika mukati memiganho yedu. Ipapo vakasara vaJakobho vachava pakati pamarudzi mazhinji avanhu sedova rinobva kuna Jehovha, semvura inonaya pauswa, zvisingamiriri munhu kana kugarira vanakomana vavanhu. Vakasara vaJakobho vachava pakati pamarudzi mazhinji avanhu, seshumba pakati pemhuka dzomudondo, seshumba duku pakati pamapoka amakwai. Inoti kana ichipfuura inotsika nokubvamburanya kusina unorwira. Ruoko rwenyu ngarusimudzirwe kumusoro kwavadzivisi venyu, vavengi venyu vose ngavaparadzwe. Zvino nezuva iro ndizvo zvinotaura Jehovha, ndichaparadza mabhiza enyu pakati penyu, nokuputsa ngoro dzenyu. Ndichaparadza maguta enyika yenyu, nokukoromora nhare dzenyu dzose. Ndichaparadza uroyi pamaoko enyu. Hamungazovi navafemberi. Paradza mifananidzo yenyu yakavezwa neshongwe dzenyu pakati penyu. Hamungazonamati mabasa amaoko enyu. Dzura miti yenyu yakatsaurwa pakati penyu, paradza maguta enyu. Ndichatsiva marudzi asina kuteerera ndichiita nokutsamwa nehasha. Amen. Ndopamusoro paDhavhidha apa. Pamusoro paDhavhidha zvakare, tikaenderera mberi tichitaura nenyaya yaDhavhidha iyo yataurwa, tinonzwa kunzi vanhu vaJehovha vacharopafadzwa. Kuna muprofita Zekaria pachapter 12 ne13 zvanzi chirevo cheshoko raJehovha pamusoro paIsraeri. Zvanzi naJehovha iye unotatamura denga rose, unoteya nheyo dzenyika nokuumba mweya womunhu mukati make. Tarirai, ndichaita Jerusarema mukombe wokudzedzeresa ndudzi dzose dzavanhu vakapoteredza, sezvazvingori nhasi. Nyika dzose dzakakomberedza dziri kudzedzereka neJerusarema neIsraeri. Havazivi kuti voita sei neIsrael nekuti Israel yakonzera bope muregion yose yeMiddle East. Tarirai ndichaita Jerusarema mukombe wokudzodzeresa ndudzi dzose dzavanhu vakapoteredza. Uchavawo pamusoro paJudha nokukombwa kweJerusarema. Nezuva iro ndichaita Jerusarema ibwe rinoremedza ndudzi dzose dzavanhu. Vose vanozvitakudza iro vachakuvadzwa kwazvo. Ndudzi dzose dzenyika dzichariunganira kuzorwa naro. Nezuva iro, ndizvo zvinotaura Jehovha, ndicharova bhiza rimwe nerimwe nokutya, nomutasvi waro nokupenga. Ndichasvinudzira imba yaJudha meso angu, nokurova bhiza rimwe nerimwe rendudzi dzavanhu nokupofumara. Ipapo madzishe aJudha achati mumwoyo mavo, Vagere Jerusarema ndivo simba redu muna Jehovha wehondo, Mwari wavo. Nezuva iro ndichaita madzishe aJudha segango romoto pakati pehuni, uye sezhenje romoto pakati pezvisoto. Vachaparadza ndudzi dzose dzavanhu vakapoteredza, kuruoko rworudyi nokuruoko rworuboshwe. VeJerusarema vachagarazve panzvimbo yavo, ivo paJerusarema. Jehovha uchatanga kuponesawo matende aJudha, kuti kukudzwa kweimba yaDhavhidhi nokukudzwa kwavagere Jerusarema kuregere kupfuura kukudzwa kwaJudha. Nezuva iro Jehovha uchadzitira vagere Jerusarema, unoshayiwa simba pakati pavo nezuva iro uchava saDhavhidhi, imba yaDhavhidhi ichava saMwari, somutumwa waJehovha pamberi pavo. Zvino nezuva iro ndichatsvaka kuparadza ndudzi dzose dzavanhu dzinomukira Jerusarema. Ndichadira mweya wenyasha nowokunyengetera pamusoro peimba yaDhavhidha napamusoro pavagere Jerusarema. Vachanditarira ini wavakabvoora, vachamuchema iye somunhu unochema mwanakomana wake mumwe chete, vachava neshungu kwazvo pamusoro pake somunhu une shungu pamusoro pomwana wake wedangwe. Nezuva iro paJerusarema pachava nokuchema kukuru, sokuchema kweHadhadhi Rimoni mumupata weMegidho. Nyika ichachema yeimba imwe neimwe vari voga, veimba yaDhavhidhi vari voga, navakadzi vavo vari voga, veimba yaNatani vari voga, navakadzi vavo vari voga, navaimba yaRevhi vari voga, navakadzi vavo vari voga, veimba yavaShimei vari voga, navakadzi vavo vari voga, nedzimba dzose dzakasara veimba imwe neimwe vari voga navakadzi vavo vari voga. Amen. Chapedzisa nepachapter 13 asi manzwa pachapter 12 ka kutaurwa kumukirwa kweJerusarema. Kumukirwa kweJerusarema zvinoreva kuti kumukirwa kwemurayiro yaMwari, kumukirwa kwekuti vanhu vachati Mwari haako, kuti Jesu hakuna. Kana mati Mwari haako Jesu hakunazve. Hamungati munotenda muna Jesu musingatende kuna Mwari. Muri kuzvinzwa? Naizvozvo kuti mutende kuna Jesu munofanirwa kunge mune murayiro yaMwari. Kumukirwa kweJerusaremu zvinoreva kunzi kurashwa kwemurayiro yaMwari. Sezvazviri nhasi, kana musingazive kuti vanhu vamukira Mwari sei, hapana chamuri kuona. Vanhu vakutotaura kuti hakuna Mwari. Vanhu vari kutaura kuti vamwe vanoti kuna Mwari asi havanei nemitemo yavo, havadi kuzvinzwa izvozvo zvemitemo yaMwari. Chiri pedyo navo ndechekusimbisana kuti vati hakuna Mwari. Zvimwe zvose zvavanotenda pazviri ndozvavanenge vakatarisira kuti izvozvo zvichakudzwa Mwari uchideredzwa. Imba yaDhavhidhi ichadzikisirwawo. Kristu uchadzikisirwawo pachinguva chimwe chetecho. Vanhu havangade kutendeuka. Vamwe vakanga vachitenda vacharasha Kristu. Sezvazviri kungoita nanhasi. Rudzi ruri kuzvarwa urwu rwazvarwa manje manje rwakatopanduka, rwakatojamuka kudhara kubva kuna Kristu. Hongu varipo vanotenda. Hapangashaikwe parudzi nerudzi vanotenda muna Kristu nevanotenda kuna Mwari. Asi pakajamukwa. Kana zvichinzi Ziyoni imba yaDhavhidhi. Ziyoni guta raDhavhidhi riri paJerusarema. Guta raDhavhidhi rakanga richisanganisirawo temberi nekuti temberi yakavakwa pai? Paguta raDhavhidhi. Guta raDhavhidhi ndorakanga riri ravaJebhusi. Paruware rwaAruna muJebhusi ndopakavakirwa temberi yangu yakatengwa namari yaDhavhidha. Naizvozvo temberi iri pasi peguta raDhavhidha. Kusvorwa kwaDhavhidha kusvorwa kwemurayiro yaMwari. Musaona nyama, tarisai zvomweya. Tiendere pamberi. Guta raDhavhidha rinobva murayiro yaMwari. Pane zvokuitawo naJesu ipapo. Nekuti Jesu ndiye mwanakomana waMwari. Ndiye Dhavhidha Jesu. Ndiye Dhavhidha. Dhavhidha chaiye pachake hatimutarise saDhavhidha. Tinotarisa Jesu. Pavanhu vose ndiye mukuru kuimba yaDhavhidha yose. Hakuna mambo wakaita saye, nyange Soromoni naDhavhidha pachake. Vanhu vaJehovha vachanatswa zvivi zvavo. Chapter 13 Nezuva iro imba yaDhavhidhi navagere Jerusarema vachadzivurirwa tsime rokusuka zvivi netsvina. Zvino nezuva iro, ndizvo zvinotaura Jehovha wehondo, ndichabvisa mazita ezvifananidzo panyika, arege kuzorangarirwa. Ndichabudisavo vaprofita nemweya yetsvina panyika. Zvino kana ani naani achiprofita, baba vake namai vake vakamubereka vachati kwaari, Haungararami, nokuti unoreva nhema nezita raJehovha. Baba vake namai vake vakamubereka vachamubvoora kana achiprofita. Amen. Unonzi kudza baba vako namai vako hanti? Baba vako namai vako vane right yekudetermina kuti ufe kare. Vaitotaura pamutemo waMwari kunzi mwana wedu irombe rekuparadza hupfumi hwedu. Haateereri vabereki, haachengeti murayiro yaMwari. Naizvozvo wakafanira kutakwa namabwe uchitorwa uchiiswa pasuo reguta uchinotakwa namabwe uchifa zvokwadi. Ikoriyo mhosva yako chete yekuti hauteereri vabereki. Zvikanzi kudza baba vako namai vako kuti mazuva ako aite sei? Awedzerwe panyika yaunopuhwa nani? NaMwari wako. Saka kana vaprofita vari kubvoorwa namadzibaba avo namadzimai avo zvinoreve chii? Havasi kukudza vabereki. Hazvirevi kuti vabereki vari right kana kuti vaprofita ndivo vari wrong. Asi kubvurwa kuchavapo nokuda kwekusawirirana navabereki pakati pavabereki nachi navaprofita. Zvinokwanisa kureva zvimwe zvinhu zvikuru. Vari kunzi vabereki ava handifungi kuti indudzi dzavanhu. Anofanirwa kunge ari makereke makuru. Kereke imwe kuru guru huru ndomaJuzi. Kereke imwe huru ndomaKristu. Pane makereke akawanda maIslam chaiyo ikereke. Ikereke idzodzo dzakasiyana siyana. Zvinongoparidzwa imomo ndochete zvakasiyana. Zvino kana nani achiprofita baba vake namai vake vakamubereka vachiti kwaari, Haungararami nokuti unoreva nhema nezita raJehovha baba vake namai vake vakamubereka vachamubvoora kana achiprofita. Achiprofita. Zvino nezuva iro vaprofita vachanyadziswa mumwe nomumwe nechaanovona. Kana achiprofita havangapfeki nguo yemvere vachiti tinonyengera vanhu, asi uchati handizi muprofita ndiri murimi wevhu nekuti ndakaitwa muranda kubva pauduku hwangu. Kana mumwe akati kwaari, ko mavanga awa ari pakati pezvanza zvako ndeeiko? Ipapo uchapindura achiti, ndipo pandakakuvadzwa mumba meshamwari dzangu. Muka iwe munondo urwe nomufudzi wangu, uye nomunhu shamwari yangu, ndizvo zvinotaura Jehovha wehondo. Rova mufudzi, makwai agoparadzirwa. Ini ndichatambanudzira ruoko rwangu kuvaduku. Zvino munyika yose, ndizvo zvinotaura Jehovha, migove miviri ichaparadzwa ndokufa, asi wechitatu ucharegwamo. Mugove wechitatu ndichaupinza mumwoto, ndichavanatsa sezvinonatswa sirivheri, ndichavaidza sezvinoidzwa ndarama. Vachadana zita rangu, ini ndichavanzwa, ini ndichati, Ndivo vanhu vangu, ivo vachati, Jehovha ndiMwari wangu. Muri kupanzwa? Zvikanzi mugove mumwe waisiiwa. Mugove mumwe ndowakaitwa naDhavhidhi paMoabhu here kana kuti paEdhomu. Pekuti hanzi waiyera pamigove miviri vachiuraya. Mugove wechitatu woraramisa kuti vagova varanda vani? VaDhavhidhi. Zvirimo munhoroondo izvozvo munozviverenga. Saka in the same way Mwari ari kuti ndizvo zvaachaita. Ava vanenge vasara anenge achiita kuti avanatse. Asi mimwe migove miviri iyi inenge yaparadzwa. Muri kunzwa kunzi achatambanudzira ruoko rwake. Kana achitambanudzira ruoko rwake zvoreva kuti arikuda kurova. Arikuda kurova vapi? Boka rasara kai. Kristu wafa. Wakurova vasara. Uri kuvarova sei? Kuti vaparadzire pasi pese. Havangagare panzvimbo imwe chete vakazorora fange zvatinenge takaita mumakereke edu. Kwete. Hanzi kuti shoko raMwari riparadzirwe pasi pose. Ucharova chi? Mufudzi makwai ndokuita sei? Ndokupararira. Zvikanzi hazvingoitwa chete, zvichaitwa nesimba rangu futi. Kuti vanhu vari kurova ivava ava ndini ndavabvumidza kuti vaite zvavari kuita. Murikuona? Kuti boka rangu ripararirizve, shoko risvike kumhenderekedzo dzenyika. Hakusi kuti vari kuita zvinhu zviri right. Vari kuita zvinhu zviri wrong vachatopuhwawo mubairo wavo wekuita zvinhu zviri wrong. Asi chikuru apa ndechekuti shoko ripararire. Uyezve pasare chi vakanatswa chete. Pane vanhu vanoita zvekunyengera zviya zvekuti haa tiri vaKristu chii chii chii. Vanenge vachingopararirawo nemunondo vamwe vacho. Sekuparara kunenge kuchiita vatsvene vake. Asi vakanatswa vacharamba vachiendesa shoko. Vachifamba vachiparidza shoko. Kumwe kwatinotaura kuti kufa kweboka kwevari muboka zvingareve kuti pamigove mitatu iyi, miviri yacho iyi ichasarudza kuti aiwa hatisi maKristu isusu. Vose vavakadaro havafe nokufa nemunondo. Dzimwe nguva munondo unoreva zvawo kuti shoko saka zvinokwanisa kurasisa mbichana. Asi pane vamwe vakanatswa vachashingairira ndovachaparidzira shoko nokufa pamwe chete. Vanenge vachitandaniswa vachiparidzira shoko, vachiparadzira shoko, vachifa pamwe chete. Mumwe mugove miviri ndiyo yatopona. Kwete kupona kuti varambe vari muchiKristu, vadhinaunza kuti hatisinei nezvaKristu Jesu izvi. Murikuzvinzwisisa? Imba yaDhavhidhi yepaJerusarema inenge ichitaurwa nezvayo. Kana muchinzwa zvichitaurwa nezvaDhavhidhi zvirikutaurwa kazhinji pamusoro paJesu. Jesu ndiye mambo weimba yaDhavhidhi. Ndiye chidzinde nebukira. Zvikanzi ngaukudzwe ushe hwababa vedu Dhavhidhi nekuti Kristu ndiye uri kuuya wakagara wakatasva mbongoro sechi semunhu watora chigaro chababa vake Dhavhidhi. Chigaro chekuita chi mambo nemuprista. Rangarirai kuti Dhavhidhi ndiye wakavaka temberi, ndiye wakaunganidza zvinhu zvose zvekuvaka temberi. Temberi inonzi temberi yaDhavhidha, hainzi temberi yaSoromoni. Soromoni wakazongopedzisa kuvaka zvake. Maona? Wakatanga kereke ndiKristu. Vadzidzi vakazopedzisa vakaita kuti kereke ikure. Mukuzviona? Vakaita basa rakapfuura chi raKristu nekuti vakaparadzira chi kunyika dzose. Asi hatingati kereke ndeyaPeter kana kuti ndeyaJohn kana kuti ndeyaJames kwete. Even vatiri kuverenga nanhasi asi zvavakanyora zvakanga zviri pamusoro paKristu. Muri kuzvinzwa? Ndozvakaita David naSoromoni. Kana takuzvikompeya Dhavhidhi ndiKristu, Soromoni ndevadzidzi. Imba ndeyaDhavhidhi haisi yaSoromoni. Guta nderaDhavhidhi harizi raSoromoni. Ushe hwakanga huri hwaDhavhidhi hauna kutangira pana Soromoni. Dhavhidhi ndiye akadhisaidha kuti Jerusarema ndorichava guta raIsraeri yose. Pane zvigaro zvei? Zveushe. Umo mukati meJerusarema manga mune guta rake rainzi guta raDhavhidhi raigara vokwake. Takataura pamusoro pekusunungurwa kwembongoro hanti? Zvikanzi vakavaudza sezvavakarayirwa naJesu pavhesi 6. Zvikanzi zvino vakauya nemhuru yembongoro kuna Jesu vakakandira nguo dzavo pamusoro payo akagara pamusoro payo. Amen. Kubviswa kwenguo dzavo vachikandira pana chii? Pamusoro pembongoro. Ehe tiri kuti agare pari comfortable. Murikuzvinzwa? Asi kubviswa kwenguo uku kungareve kururama kwavo vakaona kururama kwavo sechinhu chisina basa. Vakadzikandira pamusoro pechinhu chakasviba kuti iye agarepo. Iye akachena kare. Ngaagare akaita sei? Akachena. Mutsvene ngaagare ari mutsvene. Ungatsikirira paanofamba kururama kwedu nekuti hakuna maturo. Hatizvikudze nekuda kwekururama kwedu. Ungatsika zvake paanenge achifamba paya. Hazvina basa. Kururama kwaKristu kwakakura kupfuura kururama kwedu. Nohutsvene huri paari. Isu hatina hutsvene. Tiri varanda pasina. Tine tsvina. Ndiko kukandirwa kwakaitwa nguo pamusoro pembongoro. Chisikwa chakaninipiswa kuti agare pamusoro pazvo. Kana wagara pamusoro penguo dzedu nesuwo tingava chii? Vakarurama hanti? Kana naiyo mbongoro ingabva yaruramawo futi hanti? Ingava tsvene. Jesu unotofamba achitsika nepamusoro pedu. Unotsika nepamusoro pavatsvene. Haafambi panyika. Pasina vokwake. Ehe ungadanidzira kune mumwe sezvaakaita naPauro. Asi wakatomudanidzira kuna vakwake. Nokuti akaenda kana kubhabhatidzwa chi nomunhu wokwaJesu. Ndokuzosvinuka. Wakaiswa pamusoro maoko pamusoro nemunhu waJesu wakasvinuka Pauro. Wakatanga kuona. Kwanga kuri kusvinuka kwokuti azive shoko. Kunzi wasvinurwa haasisiri chi blind paaiteverera zvaitaurwa nemaJews. Wakuteverera zvinodiwa naMwari. Wapuhwa uchenjeri nohungwaru hwaMwari kuti aone zviri mushoko raMwari, azive zvazvinoreva, azvitevedzere. Muri kuona? Our filthy rag, our righteousness is like filthy rags. Ndozvinenge zviri kutaurwa. Zvikanzi vakakandirawo nemichindwe pasi panze yatenge tichiverengera. Vazhinji vakawira nguo vakawarira nguo dzavo panzira navamwe mashizha avakanga vatema kubundo. Pane pamwe anonzi anga ari muchindwe anga ari mapalm mapalm mashizha emupalm. Muri kurangarira kuti mashizha emupalm aishandiswa chii? Kuvaka matumba. Matumba ataigara takapoteredza chii? Areka yaJehovha. Zvichinzi Jehovha uri pakati pedu. Areka yanga yagadzirwa here pavakatanga kuita zvematumba? I don't think so. Pakatanga kuitwa zvematumba panga pari pa vachangobuda muEgipita. Asi nokuda kwesimba ranga rakidzwa naMwari kusvikira achivakundira vavengi vavo, zvanga zvatorakidza kuti Mwari uri pakati pavo nechika. Zvikanzi vakagadzira matumba vakaita chii? Vakagara mumatumba pavakabuda muEgipita naMozisi kwenguva yakati vakazosimudzira nerwendo rwavo. Hanti zvino kana takugadzira takukandira mashizha atinogadzirisa matumba edu isusu zvinorevei chii? Dzimba dzedu dzepano pasi hapana. Tiri vanhu vetsvina isu. Dehwe ratakapfeka iri nenyama yatinayo iyi yapera nekuoreswa nenyika. Changa chichifanirwa kunge chiri chinhu chakakosha chinohausa chinogara mweya waMwari. Zvino kana mweya wasviba nemba yasvibawo. Ungagara muimba inonhuhwa here? Kana usingafariri kugara muimba inonhuhwa ko mweya waMwari wakachena ungazoda kugara imomo? Naizvozvo kwakanga kuri kuratidza kuti tiri vanhu pasina. Uyu ndiye Ishe wedu uyu. Ndiye mwanakomana waMwari pachokwadi. Confirmation yairakidzwa kumaJews akanga aripo. Zvikanzi Hosana unouya muzita rani? RaBaba. Ngaakudzwe unouya muzita raShe. Anga akutoitwa Mwari pachake. Nokuti munhu unouya muzita raShe wakafanana nemuprofita mukuru. Unokwanisa kuita zvibayiro kuna Mwari. Ndizvo zvanga zviri pa. Zvikanzi uyu munhu unouya muzita raShe uyu une zita raMwari paari. Ndiye Emanueri. Ndiye mwanakomana waMwari. Zvikanzi ngaukudzwe ushe hwababa vedu David patakambenge tiri paya pataverenga nepazvo. Ushe hwababa vedu David ndoda kuti muzozviverengera mega huri simple and straight forward kana muchiverenga kunana Mateo ah, kunana Isaiah. Ah, unobva wangotaura kuti izvi ndozviripo, izvi ndizvo zviripo, izvi zviripo. Maona manje? Haupotereri. Makatsvaka kuna Isaiah makadzidza kuita maziso akangwara nokukurumidza kunge awana pazvinhu. Dzimwe nguva mungatsvaga nema mazuva ano mava nemakombiyuta munokwanisa kungotaipa muaddress bar umu zvikabva zvatongobuda karikichwani mozviverengera moga kukosha kwaDhavhidhi kwemba yaDhavhidhi paIsraeri nezvaine chekuita naKristu. Izvo zvinenge zvingori general zvaitaurwa kunzi uchazvarwa paimba yaDhavhidhi. Unto us a boy is born, king of all creation. Makatsvagawo pakanzi unto us a boy is born munozviona muna Isaiah. Rumbo irwo runobva muna Isaiah. Unouya muzita raShe. Tinoti vamwe vafundisi vedu vanouya muzita raShe hanti? Mufundisi anouya akatakura zita raShe. Asi zvinonetsa kuti housing yake yakanaka here housing iyoyo nomweya uri mukati wakanaka here? Izvi zvinozikanwa naMwari nekuti tinenge tatoremekedza mufundisi ayo. Patinongonzwa zita rake chete kuti ari kuuya tinenge tatomuremekedza nekuti tinoda kuti vafundisi vatibatsire pabasa raMwari. Munoona manje? Saka makanzwa pamunoenda pane zvenyika, pane zvemashavi nezvemasvikiro munonzwa kunzi homwe. Homwe zvichireva kuti pocket ine mweya wanhingikiri. Maona? Isvikiro rino mweya wanhingikiri. Vanenge vachitaura kuti munhu uyu zvake zita rake anonzi ani? Anonzi Muparidzi anoti. Asi pane mweya wani? Wachaminuka wakagara ipapo. Mweya wachaminuka kana kuti mweya wani watovera. Muri kuzvinzwa? Nzvimbo dzinoita se dzinoyera pachishona chenyu. Naizvozvo munhu unouya muzita raShe unoyera. Muri kuzvinzwa? Zita rake rinoyera. Zvanzi zita rakanakisa rinotipa rufaro, rwuyo rwakanakisa, Jesu Ishe Jesu. Anobvuma shoko rake anozosunungurwa. Ndodzimbo dzamaiimba idzodzo kana kuti dzamunoimba iko zvino izvi. Zvikanzi nezita raShe takaita sei? Takapona. Hozana unouya muzita rani? RaMwari. Hozana ngaakudzwe uyo unouya muzita raShe. Ngaukudzwe ushe hwababa vedu Dhavhidhi. Vakanga vasingarevi Dhavhidhi wenyama, vaireva iye Kristu mbune pachake. Vaireva Mwari wakanga wapa chi ushe ihwohwo kuna Dhavhidhi. Zvikanzi ushe uhwu takaupiwa chi naMwari. Dhavhidhi wakatorwa uri kumafuro uko achifudza makwai ababa vake. Zvikanzi uya ufudze makwai avanhu vangu chi Israeri. Ndopane kukosha ikoko kune ushe hwaDhavhidhi. Kufudzwa kwevanhu vaMwari. Iye uri mutungamiriri wavo. Naizvozvo wakanga wakafanira kuvafudza pahumwari. Hazvinei nekuti David wakazoita mambo, hazvinei nazvo izvozvo. Wakazongoita mambo, ehe. Wakaita mambo kuti pagozvarwa upi? Iyeye wakaita saMwari. Unouya muzita raMwari. Ndokukosha kweumambo hwaDhavhidhi. Haiwa nemashoko iwawa tomboti togumira panapa hanti? Musakanganwa mirayiro yaMwari, kuchengetedza mirayiro yaMwari. Kudza baba vako namai vako kuti mazuva ako agowedzerwa chii? Panyika. Takuudzai kuti zvinorevei chii hanti? Nguva yose isu tinogara tichikuudzai kuti zvinorevei chii. Nhasi manzwa pazvakatangira hanti? Kuti baba vako namai vako vanga vane right yekudeterminer kuti unorarama here kana kuti unofa. Zvangofananawo nemaabortion amuri kuita mazuva ano anonyangadza Mwari aya. Muzvinzwa. Kare zvaitoenderana nemurawo waMwari kuonekwa kunzi mwana uri kuita zvakanaka. Kana uchinyangadza zita rababa vake namai vake vaibva vafa. Nekuti vanenge vakundikana newe izvo. Unenge uchinyangadza nyika yose. Muri kuzviona? Zvikanzi musabe zvinonyangadza nyika izvozvo, musauraya zvinonyangadza nyika. Tinodzidziswawo nevabereki vedu zvinhu izvozvo kubva pahuduku hwedu. Wakaona vabereki vako vachiti iba hameno panenge pane chikonzero chakasimba chekuti vakuudze kuti vabe. Naivo vanenge vasina kurererwa muumwari. Kana kuti vanenge vafunga zvekusiya Mwari kuti vatevedzere tsika dzavo. Vana vachiti uraya, Kungouraya munhu pasina chaatadza. Uchida kumubira kana kuti uda kumuita uda kumutorera chaanacho. Vachikuti ita upombwe. Kana ukasangana nemusikana achingotubvura zvako worara kana nemukadzi wemunhu so uchingoita zvaunoda zvako. Kana une rairiro iri kubva kuna ani wako inenge ichidaro hapana humwari ipapo. Havazi baba vane humwari kana hama ine humwari. Zvikanzi usarevere wekwako nhema. Iko kureva nhema mungava mumba kungava kunze kwemumba kwangogara kwakashata hanti. Nekuti vabereki vakaziva vakafunga kuti uri kureva nhema vanokurova hanti. Vanokukwapaidza kamuromo ikako kanoreva nhema. Kana kuti unotukwa zvakasimba. Zvikanzi usaita sei usachochora usachive chokwako. Kana mwana wako achiti ana nhingi vane chakati ko sei isu tisina? Ana nhingi vane chakati ko sei isu tisina? Haa ini ndaida zvangu kuti nhingi aite baba vangu ini nekuti zvababa ava vasingambotitengerawo kana chimwe chinhu kana kuti amai ava vasingambotitengerawo kana chimwe chinhu. Muri kuzvinzwa? Saka kuti vana venyu vasadaro munofanirwa kunge mavadzidzisa kuti chii? Usachive, usachochora. Kana tisina hatina, kana tinacho tinacho. Vanhu havafanane. Vamwe vanowana vamwe vanoshaiwa. Asi zvinhu zvose izvi tinenge tichiitira kuti tikudze Mwari wakatipa murayiro iwoyu. Kuti ndiye Mwari wega zvokwadi wakasimbiswa mumurayiro yake. Kuziva murayiro wake ndokumuziva. Kuita zvinoreva murayiro wake ndokumushumira. Ndokusava nezvifananidzo. Ndokusazvipfugamira kana kuzvinamata. Uyezve ndokukudza zita raMwari. Ndokuchengetawo runyararo panyika. Muri kuzvinzwa? Mirayiro yake haigumire pane mirayiro gumi chete iyo. Inoraudzira, inoramba ichiexpander ichienda, ichizvikamura, ichizviwedzera. Uri kuzvinzwa? Ndosaka yakazara shoko rakazara bhaibheri rose kuti tidzidze pane murayiro iyo. Haiwa hama vadiwa. Kwanhasi toperera ipapo. Mwari akukomborerei akuropafadzei neshoko rataurwa. Mugare zvakanaka vhiki rose muchichengetedzwa zvakanaka kusvikira tichisangana pachirongwa chinoteera. Ndini wenyu muparidzi anoti Amen.